Pane chitiko chinoitika munyika yeZimbabwe chatiri kuona kuti panguva inoi vanhu vari kuona kuti maloyalist the vice president general kana kuti VP Chiwenga panguva inoi vakomana vari kungoti vachingoshowa matrue colors avo vachitongosabhuriwa vachitongovharwa kunze. Panapa tiri kuona kuti maloyalist ake ose from all the corners of the country vakomana vakutya havachagari vakagadzikana. Ndisandapinda mashoko anobuda toko panapa nakuona majarajaro zinoti wasubscribe or like or turn on the bell icon. Timutabaendo pake anoposta this video ramuri kuona vari kugowa panguva ino kwavanozivikanwa kuti is on the vacation. Panapa anobuda achinyora achiti Chiwenga's foot soldiers are now living in fear as Sabc are sniffing them out. Chiwenga, who's in India, says he will respond accordingly in due time and decline to explain further. Chiwenga is likely to be the acting president when ED goes to his annual leave in January. Tomashwa mdato panapa na kumana nokumbra naona majarajeros vaitsanangura kuti kumana pachadzoka is most likely to be the acting. Sezvamuziva kuti these guys vanochinjana kuti mwakamboenda pazororo mwanosara ari acting. We don't know kuti vakarongei pachosara ari the acting. Mashoko anobuda aitoka panapa nana majarajeros vamuziva kuti these are the insiders. They know zvinenge zvichiitika. Vodze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi pamuri kuona kuti everyone panguva ino achingonyarara achingowacha their moves. Tudze mafunguro enyu pinda comment section medu musana subscribe or like and turn on the bell icon.